Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanye kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanye kupedza nguva. Let's get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Chokwadi takozwa masikati ini ndakapedzera kumana nemusi wechina musi wa4 mukomana uyu takazomuunzwa achinzi anongwa mvura nemapurisa asi pakuzomuona isusu akumochari takaona kuti anga akakuvara zvakanyanyisa zvisiri zvekuti akakuvarira mvura saka tinosuspecta mukomana uyu akapondwa mweya uri kuti ndakapondwa ndakatengerwa vasikana 3 nemurume mazita evasikana vanonzi Edina naRosi akavatenga ainzi Nicholas Shurugwi achida ma private parts kuti business rake rienderere mberi. Zvakaita ainzi akatora nhengo dzakavandika dzechirume ndo dzakatorwa nevasikana mushure mekunge vamuponda nemasemataro emhepo. Saka ivo vaona kuti takundika kuti yazoratidza kuti yabuda. Iyo vanonzi mhepo yakati vakazotora zvinhu zvazvo vakapisa asi pazvakapisirwa takapaona. Kwa Edmund kwakabuda nyaya yekuti Edmund Mbudziya ichokwadi mhepo yakataura ikati ndakapondwa musi uyu Nicholas Shurugwi wacho akanga atoshedzwa namambo ikatoti ndiye murume akandiponda nevasikana vake 3. Iyo yaitonzi mhepo yatoti ipfambi ndakapondwa nepfambi 3 dzatengwa ne$1000 naNiko Shurugwi kuti dzindiuraye. Saka dzakandiponda nesimbi nematauro eno dzikanondikanda mumvura. Saka dzandikanda mumvura kwaida kunaya dzichifunga kuti mvura ichanaya vachifunga kuti mvura ichanaya. Mvura iyi yakabva yamira kunaya kusvika musi watazoenda kudare kwaMambo neMbudziya vatichedza. Mhepo yakati inoda mombe 32 kwaMambo neMbudziya. Kana vakundikana kubvisa mombe 32 inoda nzou tkurufu dzavanouya nadzo dzichionekwa kuti idzi nzou ndedzo kwamasikati dzaonanzi vakadzibata muswe. Kwamambo Chireya mhepo yakati vanhu ava ndinoda kuti vandiripe mombe 60. Kana vakundikana kwanombe 60 ndinoda kuti vandipe nzou 50 nokuti vatambudza hama dzangu. Ndosaka ndawedzera mombe nokuti vanyanya kutambudza hama dzangu. Akati ndiwo vanondipa mukadzi nokuti ndo vandiganira upenyu hwangu. Mukadzi ndoda kuti vandipe mukadzi wavanopa kuhama dzangu. Ini ndini chataura muridzi wemukadzi wacho kuti achatorwa nani. Ndimatauro akaita mhepo yacho. Kwamambo Chireya mhepo yabvunzwa kuti hapana here zvimwe zvandichanoona nemaziso nesamambo kuti ndive nechokwadi. Mhepo yakati uyu mukomana uyu akati andiponda akanesa guva rekuti ndisazomukira hama dzangu ndisazomukira iye ndimukire hama dzangu. Mambo Chireya vakamuti unobvisa mombe 3. Mombe 3 dzaunobvisa imwe ndeye kuti wakatsusa, imwe ndeye kuti yemasvikiro, imwe ndeye inoisa mudanga mamambo, imwe inodyiwa nemakurukota pamombe 3 dzakataurwa idzodzo. Asi iye aiti airamba. Pakubuda kwemukomana uyu iwo asekuru ndo wakatombozobuda futi pamukomana uyu ndandiri kunyanza. Saka ndaona chitiko chaitika muno mushambo ndiri chizoitika futi. Taenda kwaMambo mun'anga imwe yakabvunzwa inonzi Neurika yakati chokwadi rudzuru harufi ruchirova runotobuda pachena. Nyaya iriko kumapurisa takasiya vatitora mastatements ezvino kuti nyaya yacho navagoendesa mberi. Hakuna ati asungwa pari zvino. Muning'ina kwandiri ndiyandoteerwa nemukomana wokufa. Mukomana wokusvikirwa anonzi Peter Masikati. Mukomana wokufa anonzi Takuri.